vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Hanzi nevamwe mukoma pavakanyora message yavo yekutanga. Hanzi nai mukoma Nash, ko hazviiti here kuti pamaconfessions enyu mupotewo muchiverengawo nyaya dzevanhu vaya vekuti vanenge vava nenguva vakarovera muno mujoni vasina kumbogara vakadzokera kumusha, nekuti like inini kunyange ndikada kuti ndinge ndichidzokera kumusha handitombozivi kuti ndonanga kupi, because ndakaluza all contact nehama dzangu, because ndakauya kuno kuSouth Africa ndichitori mwana mudiki. Panguva yandakauya kuno kuSouth Africa ndainge ndiine 15 years, then ndokubva ndazongotiza chikoro ndikabva ndatouya kuno kujoni. Saka ndakazoti ndauya kuno kujoni ndokubva ndazongotangawo kungogara mune imwe village. Then ndiriko ikoko ndo pandakabva ndazoshandira vamwe gogo avo vandakashandira ndo vakabva vazonditoresa birth certificate zvekare nechitupa chemuno. Ndakamboita nguva yakati rebei ndichingozviudzawo kuti ndiri munhu wemuno, asi mukoma. Now that ndava ne35 years ndava kutanga kuchifunga kuti ya kumusha kwako, because kunyange zvangu ndakazozvara nevakadzi vaviri vemuno muSouth Africa, but ndinoti kana ndikafunga vana vangu ndikatanga kufunga kuti vakadzi ava vandakazvara navo vana, kana ndikati ndava kuda kudzokera kumusha, vana ivavo handizofi ndakabvumidzwa nevakadzi avo vandakazvara navo vana kuti ndinge ndichizoenda nevana vangu kumusha. Ende kumusha kwacho mukoma ndinogara ndichizvibvunza kuti right, kunyange ndikati nhasi ndikuda kudzokera kumusha ndinodzokera kuZimbabwe ndakananga kupi, because handichanyatsi kurangarira panguva yacho iyoyo apo pandakazotiza ndichibva kuZimbabwe ndichiuya kuno kuSouth Africa. Vabereki vangu vainge vachirenta kuchitungwiza, ende kuti ndinge ndichiti izvezvizvi ndikanzi ndadzokera kuZimbabwe kana panowanikirwa makombi acho handichatomborangariri. Chandaingoziva ndechekungoti tainge tichigara kwainge kuchinzi kuUnity C, but zvimwe zvacho mukoma, sezvo ndava munhu wekuti ndava nemakore akawandisisa ndigere muno muSouth Africa, zvizhinji zvacho ndava kutozvikanganwa. So ndokusaka ndafungawo kuti kana kuri kunzi kana muchikwanisawo kupota muchiincludawo mamessages evanhuwo vakauyawo kuno kujoni ndokubva vazongoroverawo kuno kujoni vasina kana kuzombogara vadzokera kujoni. Iyo ndo nyaya yangu yekutanga. Nyaya yangu yechitu yakamira sekudai. So pane nguva iyaya yekuti Uber ndo payainge ichangobva mukupinda muno muSouth Africa. Then zvakaitika ndezvekuti ndakabva ndazongotorawo motikari yangu ndokubva ndazoregister paUber paya. Ndakazoti ndava kuita zveUber ndo pandakabva ndazodanana neumwe mukadzi uyo wandakadanana naye kwenguva yakati rebei. Iye ainge achitonditora saBen 10 wake, because vakadzi vazhinji vemuno muSouth Africa ndo zvavanofarira kuti vange vachiva nemaBen 10 avo avanenge vachidanana navo. Saka mukadzi uyu zvakaitika pakati pangu naye kuti tinge tichizodanana, mukadzi uyu ndakati ndamupika up just like any normal client. Ndokubva ndazoona kuti mukadzi uyu pane zvaainge akanganwa mumotikari mangu, because ndakaona kuti ainge asiya handbag rake mumotikari mangu. Ndokubva ndazotarisa the last ride ndikabva ndazokwanisa kumucontacta. Ndakati ndamucontacta ndikabva ndazomuudza kuti ainge akanganwa handbag rake, asi chakandinetsa ndechekuti iye panguva yacho iyoyo pandakamuudza kuti ainge akanganwa handbag rake akambotanga aita sekunge ainge aramba. Ndokubva azoti handbag racho ikala yakaita sei. Ndikabva ndazomuudza kuti handbag ramasiya rakamira sekudai. So zvinhu zvakandinetsa kuti ko munhu anoti akanganwa handbag yake obva atanga aramba, but iye akabva azondiudza kuti inhau
yekuti ane mahandbags akawandisisa. Akabva andiudza kuti vhura muhandbag imomo undiudze kuti munei, because ndiko kutoti ndinge ndichitorangarira. Akabva ati mune tag irimo, because handbag racho rainge riri handbag reLouis Vuitton. Akabva ati vhura uone kuti mune katag here karimo, kana muine katag zveshuwa rinenge riri handbag rangu. Mukoma ndakati ndichinovhura handbag riya ndakarohwa nehana, because ndakaona kuti muhandbag imomo mainge muine mabhanduru 5. Mabhanduru 5 awa ainge ari mubag imomo ainge ari mabhanduru ema200 oga oga. Ndakati ndatarira ndikaona mari iyoyo, zvinhu zvekuti zveshuwa zvakabva zvandinetsa kuti ko munhu uyu angagokanganwa handbag yake, handbag ine mari yakawandisisa kudaro. Ndakabva ndazotarisa tag riya ndikabva ndazoona kuti zveshuwa mukadzi uyu ainge achirevesa, nekuti pazasi pehandbag painge paine tag reLouis Vuitton. Ndokubva ndazomuudza kuti tag riya raainge anditi ndinge ndichitsvaka ndainge ndariwana. Akabva anditi nditumidzire picture. Ndokubva ndazomutumidzira picture paWhatsApp. Akabva ati it is fine, ndo handbag rangu. Asi haana kana kumbogara ataura nezvemari iyo yandainge ndaona mubag imomo. Iniwo handina kana kumbogara ndamuudzawo kuti ndainge ndasangana nemari yainge ichityisa kudaro mubag rake. Iye akabva azondiudza kuti aida kuti tinge tichizosangana kupi. Akabva azondiudza pamall apo paaida kuti ndinge ndichienda ndozonopaka, then iye obva azouya achitora handbag rake. And mall yacho yaakataura kuti ndaifanira kuti ndinge ndichizoenda kunopaka, ndega ndakabva ndaona kuti munhu uyu ane mari dzake, because mall yacho kunzvimbo kwairi vanhu vazhinji vanowanzokupaka ikoko, vanhu vane mari dzavo. Mukadzi uya ndakati ndakamumirira ndokubva ndazonzwa achiti iye ainge ava kudriver all around the car park yemumall imomo, but ainge achinditsvaka achindishaya. Ndokubva ndazomuudza kuti ndainge ndakapaka padhuze neimwe entrance, then ndokubva azouya kuya uko kwandainge ndakapaka. Ndakati ndakatarisa motikari yacho yainge ichidrivwa nemukadzi iyeye ndakarohwa nehana, because yainge iri Range Rover Sport, and yainge ichirakidza kutoti yainge iri new one, because nyangwe manumber plates yainge isitomborina. Then mukadzi uya akabva aburuka. Mushure mekunge aburuka ndokubva ndazomutambidza handbag rake. Akabva ati thank you. Akabva azondipa dzimwe namba dzake achiti idzo namba idzo dzandainge ndambotaura naye paWhatsApp, that was a business number. Then akabva ati namba idzo dzandiri kukupa ndo personal number yangu iyoyo. Akabva azondipa mari, akangobvisa 10,000 rands kubva pamabhanduru iwawo awo andainge ndaona ari muhandbag make, ndokubva atondipa. Zuva iroro ndakabva ndazotochaisa ndokubva ndatoenda zvangu kumafaro. Then mukadzi uya akabva azongotanga kungotaura neni, ende aiti kana ataura neni aingogara achingondibvunza kuti unani, uri kuitei. Ndaiti kana ndikaposta umwe musikana uyo wandainge ndichidanana naye panguva yacho iyoyo, ndiye aizova munhu wekuti aitanga kuzotokomenta about profile picture iroro randinenge ndakaisa, obva ati mwana uyo ari kurakidza kuti ari kutapirirwa, because iye kubva zuva rekutanga ainge akatozviona kuti ndinorakidza kuti ndinobva kuZimbabwe. Then ndakabva ndazongomubudirawo pachena ndikabva ndamuudza kuti zveshuwa ndinobva kuZimbabwe, ndiriwo munhu wekuti ndakangouyawo kuno kuSouth Africa ndichiriwo mwana wechidiki. Akabva ati finally ndazozviwanira munhu achandifadza pabonde. Akati tinongonzwawo nembiri kuti varume vekuZimbabwe zvebonde chaizvo vanorigona. Ndokuzototanga kuzotodanana nemukadzi uya even though iye ainge ari mukuru kwandiri. Takati tava kudanana inini nemukadzi uya munhu wekuti aigara achingondispoila zvekuti ndakazotosvika pakuzotogara naye, but ndainge ndisingagari naye kuimba yake, ndainge ndichigara naye at this other house. Iyo imba yainge achiti yainge iri imba yehanzvadzi yake. Saka ndakazoti ndongoramba ndodanana naye mukadzi uyu. Pakazongotanga kungoitika zvimwe zvinhu muimba imomo matainge tichigara. Imba yacho iyoyo yainge achiti ndo yainge iri imba yehanzvadzi yake, because takati takarara umwe musi ndakabva ndazotanga kunzwa sekunge
pazasi pemubhedha paiva nechimwe chinhu chainge chichifamba, ende chinhu ichi mafambiro acho achainge chichiita chaita sekunge yainge iri nyoka. Ndakabva ndazotanga kuona kuti pane zvimwe zvinhu zvainge zvichiitika mumba make, zvinhu zvekuti wainge usingatombonzwisisi kuti zvainge zvichiitirwei. Like dzimwe nguva aikwanisa kuti paya pandinenge ndava kuda kuita bonde naye obva atanga adongorera pasi pemubhedha, ende aiti kana adongorera pasi pemubhedha kudaro obva ati handisi kunzwa kuda kuitira bonde pamubhedha, uya tirare pasi. Ende tairara pasi directly pafloor ipapo, kunyange zvazvo mubedroom umo matainge tichirara mainge muine matiles. Aizoti apfugama kudaro obva ati uya tiite bonde, ende aiwanzokufarira kuti tinge tichiita bonde, but anenge akapfugama akaita zvekudongorera pasi pemubhedha. Ende dzimwe nguva taisazoita bonde akapfugama kudaro, aiwanzo kuti uya tiite bonde takarara pasi, kunyange kuchitonhora aisambowaridza kana anything. Yes, mubedroom imomo mainge muine matiles zvamo, asi taingorara directly pamatiles iwawo kunyange achitonhora sei. Ende ndaitoziva kutoti musi waanenge ati ngatirare pasi maitopedza usiku hwose muchipindwa nechando. Iyewo waitoona kutoti munhu uyu ari kupindwa nechando, asi aingoshingirira kuti tingorara pasi kudaro usiku hwose tichingopindwa nechando. Nekufamba kwenguva mukoma ndo pandakabva ndazotanga kuona kuti pane dzimwe nguva dzekutoti mukadzi uyu zvaaiwanzokuita ndezvekuti mubedroom imomo matainge tichirara mainge muine rimwe zimonaki, but zimonaki iri rainge rakasakara. Iye ainge achiti monaki iroro ainge akarisirwa nababa vake, ndokusaka rainge rakasakara kudaro. Because ndakamubvunza mukadzi iyeye kuti nemari dzose idzo dzauinadzo, because mukadzi uyu for sure ainge atori millionaire. Ndakamubvunza kuti why is it usingakwanise kungotenga rimwe monaki, because mumonaki imomo mainge muchigara dzimwe hembe, maiva neimwe sheti yababa vake. Zvaaiwanzokuita ndezvekuti hembe dzaaifanira kuti ange achizopfeka mangwana aibva azodziburitsa obva azodzipeta-peta obva azodzirarisa dzirimo mumonaki imomo. Ende aiti dzimwe nguva kana kuri kunzi panenge pasina hembe dzaanenge achida kuisa imomo, aingomeka sure kuti monaki iroro rinongorara rakashama. Then taizoti mangwana makuseniseni iye ndiye aitanga kumuka. Ndaizoti paya pandinenge ndamuka ndobva ndatoona kutoti munhu anenge achitorongerera mari, mabhanduru nemabhanduru emari awo aanenge akaunganidza padressing table. Aibva azotora mari yose iyoyo obva azoiisa musafe make. Then nekufamba kwenguva pane umwe munhu uyo ainge achimushandira, uyo wacho ainge achiti ndiye ainge ari accountant wake, ndiye aibva azouya obva azotora mari iyoyo. Mukadzi uyo mukomanashi ainge aine marestaurants maviri, ane imwe restaurant yake yeKFC, then ane imwe restaurant zvekare yeMcDonald's. Kusazoziva kuti mabhanduru awa emari vaizomaita sei, vaimatora here vobva vanomazanganisa nemari idzo dzinenge dzichibva kumarestaurant ikoko, because aiti musi waanenge amuka inini ndobva ndaona kuti anenge achirongerera mari yake. Ndo paibva pazouya murume uya uyo ainge achimushandira as his accountant. Zvinhu izvi zvaigara zvichingoitika. Then mukadzi uyo mukoma ndakazoona kuti iye ainge asingambondidi, because pane imwe nguva yaakabva azondiudza achinditi iye pane imwe shamwari yake iyo yainge yakambouya kumba only once, akabva anditi shamwari yake iyoyo yainge yamuudza kuti yainge ichindida. Saka zvinhu zvekuti zvakabva zvazondishamisa, ende shamwari yake munhu wekuti ndainge ndisina kana kumbogara ndakamufarira, because paakauya so kumba chinhu chandakatanga kunotisa paari ndechekuti nzara dzake dzainge dzakareba. Yes, vanhukadzi vanoiswa manails aya, but kune mamwe manails asiri normal zvekuti unozvibvunza kuti saka munhu wacho uyo anenge akaisa manails iwawo
anozodya sei kana kuti anozvigezesa sei, because manails acho ainge akarebesesa. Saka ndo chinhu chandainge ndakangosema pashamwari yemukadzi uyo wandakambodanana naye, but akabva azongoramba ongondipa pressure achindiudza kuti ari kuda kuti ndinge ndichidanana neshamwari yake. Zvaiwanzokuita ndezvekuti aiti zvinhu izvi kana azvitaura akadhakwa, mangwana makuseni kana ndikazomubvunza kuti iwewe unondida here zvemachokwadi, because kana uchindida, why is it last night wakandiudza iwewe ukati uri kuda kuti ndinge ndichizorara neshamwari yako, obva azotanga kuzoapologiza paya, obva ati I was just drunk. Saka zvaakazoita mukadzi uyu ndezvekuti akabva anditi ainge achida kuti tinge tichienda kune rumwe, because iye ainge achiti munhu ane midzimu, but zvavanoita like kumusha nekunoku zvakatosiyana. Saka iye aiti aida kuenda kunosiya zvimwe zvinhu zvaaida kuti ange achienda kunosiya kune rumwe rukova. Akabva azotenga mazimba, ndokubva atenga mawaini, akatenga mabiscuits nezvimwewo zvinongonaka zvakasiyana-siyana. Ndokubva tabuda paya tainge tichitoita like vanhu vari kuenda kupicnic. Takazoti tasvika kuya kwainge kuine rukova, ndikabva ndatoona kutoti tainge titori mumapurazi, asi papurazi racho ratakasvika rainge riri purazi reumwe murume ainge ari munhu mutema. Ndokubva tazoenda kwacho kwainge kuine rukova rwuya, tukabva tazogara paya. Asi nekufamba kwenguva ndakabva ndazoona imwe motikari yainge ichiuya uko kwacho kwatainge takagara, mukadzi uya achiita zvaainge achiita, achipira zvake. Motikari yakazoti yasvika pacho patainge tiri, ndikabva ndazoona kuti shamwari yake iya yemazinzara marefu ndiyo yainge yauya kwacho ikoko kwatainge takagara tichiita picnic. Then mukadzi uya wandainge ndichidanana naye achipira zvake, zvose izvo zvaainge auya nazvo. Takati takagara paya shamwari yemukadzi uya wandainge ndichidanana naye ndokubva atanga kutaura neni, and the way yaainge achitaura nayo, iye ainge achitorakidza kutoti ainge ari very interested mandiri, but inini ndainge ndisitombori interested. Saka pandakaona kuti nyaya dzacho dzaainge achitaura uyu shamwari yemukadzi wangu dzainge dzisiri nyaya dzandainge ndichimbofarira, ndokubva ndazoda kusimuka zvangu kuti ndibve padhuze naye. Ndakati ndava kuda kunosimuka ndainge ndichiri ndakapfugama, mukadzi uya zvaakabva aita mukoma ndezvekuti akabva abata nhengo yangu. Akati abata nhengo yangu kudaro, nayowo mukoma yakabva yabvumira, ichirakidza kuti yainge yanakidzwa nemabatirwo acho awo ayainge yaitwa nemukadzi iyeye. Kubva ipapo akabva azongoramba ongondibata kudzamara azotoiburitsa nhengo yangu panze, akabva azoramba ongoibata. Zvose zviya zvekuti ndainge ndakasema nzara dzake idzo dzainge dzakarebesa, aitoti achitondibata kudaro achitambisa nzara dzake pasikarudzi yangu, ndainzwa sekunge munhu ainge achitorohwa nemagetsi. Mukoma akati achindibata kudaro, nayewo akabva atobvisa chipfeko chake chemukati, ndokubva anditi ndinge ndichinhuhwidza chipfeko chake chemukati. At that time I think kuti ndainge ndatova munhu wekuti ndainge ndava kushandiswa. At that time handifungi kuti ndainge nditombori normal at all, because akati anditambidza chipfeko chake chemukati akabva anditi ndinge ndichichinhuhwidza. Handina kana kumbogara ndamubvunza kuti why ndaifanira kuti ndinge ndichinhuhwidza chipfeko chake chemukati. Ndakabva ndangochitora ndikabva ndazotanga kuchinhuhwidza, ende ndakati ndachinhuhwidza ndakanzwa sekunge chainge chichinhuhwirira. Akabva ati idya chipfeko changu. Ndikati ndidye underwear yako? Akabva ati eye, handiti iri kunhuhwirira, idya unzwe. Ndakabva ndazotora G-string racho iroro ndokubva ndazotanga kuridya, ende ndakati ndichiritsenga mukoma, kunyange zvaro rainge risingakwani rose mumuromo mangu, ndaita zvekuritsenga, ndikatsenga this side ndobva ndatsenga another side. Panguva yacho iyoyo ndichitsenga bhurugwa remukadzi iyeye, ndainzwa sekunge munhu ainge achitodya chocolate, ende zvose izvi mukoma tichizviita, mukadzi uya wandainge ndichidanana naye ainge achitozviona kutoti ndo zvatainge tichiita, ende hapana kana zvaakambotaura kusvika ndichizorara nemukadzi uya
uyo ainge ari shamwari yemukadzi wandainge ndichidanana naye, but akati kwandiri, handidi kuti unge uchizosiya urume hwako mukati mangu, kana wava kuda kupedza uzondiudza, then wobva wazorasira panze. Akabva azoti usarasira pamuviri pangu, ndikuda kuti unge uchizorasira pasi directly. Ende mukoma ndakabva ndamubvunza kuti ko kana ndikatadza kuzvikontrola chichi chazoitika? Akabva ati haungatadzi kuzvikontrola, uchazvikontrola. Ende ndakati ndava kuda kunorasa maspams zvishuwa pakaita sekunge painge paine mweya wainge wapinda mandiri, because ndakabva ndatoburitsa sikarudzi yangu kubva maari, ndikabva ndatonongedzera sikarudzi yangu paside, because tainge takawaridza mazambia maviri. Ndikabva ndameka shuwa kuti maspams angu haaizorasikira pamazambia awo atainge takawaridza, kana kuti pamuviri pemukadzi uyo ainge ari shamwari yemukadzi uyo wandainge ndichidanana naye. Ndikabva ndatendekera sikarudzi yangu muvhu, maspams angu ndokubva abuda achinowira muvhu. Takati tapedza kuita izvozvo, then mukadzi uya akabva azoburitsa kamwe kamucheka ndokubva apukuta sikarudzi yangu, akabva adzorera kamucheka kaya muhandbag make. Uyawo mukadzi wandainge ndichidanana naye akati asvika pacho ipapo patainge tiri, hapana kana chaakambotaura, akangoti indatopedza kutopira vadzimu vangu, ko iwewe chomi hausi kudawo here kupira vadzimu vako? Akabva ati ndatopira vadzimu kudhara, hausi kuona zvaitika here izvi? Zvinhu zvekuti zvakandinetsa kuti ko iye anogoti kurara kwaainge aita neni ndokupira vadzimu vake sei? Asi sezvisinei takabva tazobva kuya kwatainge tiri ndokubva tazoenda kumba kwemukadzi iyeye, imba yacho iripo paprize ipapo. Ndokubva ndazotoona kutoti saka zvose izvi zvainge zvaitika murume wacho aripo, because takatopinda arimo mumba achitonwa zvake tii. Takati tichinopinda hana yangu yakabva yarova, ndikati zvimwe kuda murume wacho achabva azviziva kuti ndo zvataita, but aitorakidza kutoti munhu wekutoti anokontrolewa nemukadzi wake, hameno maybe mishonga inoshandiswa nemukadzi iyeye. Kubva ipapo mukoma mukadzi uya akabva azongotanga kungondifremera tumwe tunyaya, achingondiudza kuti ndiri kuhura ende ndiri kushandisa mari yaanondipa kuti ndinge ndichihura nevamwe vasikana vezera rangu. Ndokubva azongoramba achingondithreatena achiti plus chitupa chako iwewe wakachiwana sei? Kudzamara ndazotoona kutoti kana ndikaramba ndichingodanana naye mukadzi uyu anokwanisa kuzondikanganisira. Ndokubva ndazongoregedzawo kuti ndirambe ndichingomanikidza kudanana naye, ende iyewo haana kana kuzombonditsvaga. Akangonditsvaka zviya zvebhaizi zvokungoona kutongoti munhu uyu ari kungokubhaiza, but kwekuda haatombokudi. Ndokuzotongopararawo kwakaita relationship yangu nemukadzi wangu iyeye. Mukoma ndinogara ndichingoteererawo maepisodes enyu, iwo ndo nyaya yangu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangooma hazvo vedu we. Then paissue iyo yavanga vachitaura yekuti kune vanhu vakarovera mujoni, I think kuti zvine zvichidawo kuti kana muine hama yenyu iyo inenge yakarovera mujoni, then munobva mazouya nemamessages enyu, then mobva mandipa mamessages enyu ndobva ndazomaverenga. Zvekarewo kana uri munhu wekutiwo unenge waroverawo mujoni ende uchidawo kudzokera kumusha, unongouyawo nemeseji yako, obva wazotaurawo meseji yako uchitaurawo zvikonzero izvo zviri kusakisa kuti unge uchizosvika pakurovera mujoni. Zvakangooma hazvo vedu we. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.